Muda sei. Ividade. Ah, ividade. Ividio. Pois é. Muda sei. Ayo, makorokota. Foi mkuru andimuziya mkomana ndiye mkomana Clinton asikufara hata magraduate takashanda pasara ma masters ka atona ngoenda but hayi wadambozola echikozo mafana mboswa tshimbo msoro na president andi takashandwa azokotenda wese wakatsika ndishika malevel andiri aiwa timbona nesari kufara zvese Ghetto Crown family aiwa tutenda aiwa kana vakasimbisa kuchena kudai so aiwa Ghetto Crown king ngemkomana akasimuza nekunyudza London boy London boy sasa London boy bana makarwa suti bovura suti wambona suti mcheno mcheno ngovura gown vangoona chete ngovura gown yes munzwa hapana chekunyepa kana kuti chiyapo aiwa handizozi totenda aiwa izvi zvakanaka izvi toda tikaenda sei aiwa hapo tatenda aurambe zvimba zvimimbi ende aunyepe Muda sei. Para. Man paga. Ghetto Crown king ndokuva vana neshirumbo muona Clinton abava vanenge ane degree chamwari. Sandi kunakidza kwazvo. Sandi kunakidza kwazvo. Takasiya vakawanda muzasi unokuziya chikora chisirisi mawani kana totosvika palevel iraiwa totenda mwari hatotenda mwari family yese totenda hapana mwari zvese ipapo vakabatsirawo kuti tisvike ipapo kwasvikika uri wani futi saka totenda mwari aiwa makorokota ndona vakadadisa because ifeivhijas kaunosketa pazvinhu zvacho because haana nambofoira anambodzekuzaura zvese kavanhu vamwe kuri muserenjendi zvinyowani pane badwa chii pane badwa mwari manje bhaibheri terei basa rinyanya kutosora vanosketa hai straight tasviko kumaraini hapana haungambotangaazochinika yasi yavo yablazi yetumasopaiaiwa itoripo hapana tobatsira gauni usikoretu mushabhini unobatisa gauni iri mushabhini kwereti jira gauni racho kuti hauruwani bcause iwe ukarisa modrop mako yomagiri kutotonga kuti wakumhanya unosvika nonipfekera kupi saka hakosha waiza abo thank you very much wadadisa